Ndoninya case number, item number 6, case number 192. Inhau insult and deformation of character. Inhau yakamhangana naWillard Undi akabatana naMargaret Kaveto vanobva kuHeathcliff vachimhangarira Amini Swed. Ndiyo nhau yandouya nayo mudare. Ndichakumbira vamhangali Willard naMargaret Kaveto kusukudza maoko enyerudyi muteedzera zvandakutaura mashure. Pandichati Willard Undi, Margaret unotaura zita rako. Ini Willard Undi. Ini Margaret Kaveto. Ini Willard Undi. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndochiuyawo kuna Amini Swed. Sunzai ruoko rwerudyi muteedzera zvandakutaura mashure. Ini Amini Swed. Ini Amini Swed. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo vakamhangara Willard Undi na pakati paWillard naMargaret muziviso dare muchidimbu makagara pasi tasakisa kuti mumhangarire. Pamusoro changamira pamusoro yedare ndauyawo nenyaya yangu yakamira yakadai. Ndakatukwa nemukwasha wangu, akandituka zvinyadzi zvekuti akandikurura hembe. Saka nyaya iyi inini yandiremera, saka ndakauyawo kuno kwamambo kuti mukwanise kundibatsirawo panyaya yangu. Makatukwa kunzi chii? Makatukwa rini? Ndakatukwa zvane mwedzi nehafu. Dheta ndichatondera. Kuda dare rizive gore rino? Gore rino. Mwedzi wapera? Mwedzi wapera pane mwedzi nehafu. Ndakatukwa pamhata pemudzimai wangu. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ava ndamukurungai wangu mukwasha haana kukwanisa kuuya. Mukwasha imimo makamhangarira ndiana? NdiAmini Swed. Ava vasumudza ruoko vachipikira pana Amini ndiani? Ndibaba vake. Saka vamwe baba mamukunyepera dare kuti ndimi Amini kai? Baba ndiri kutaura nemi. Ini ndimani? Ani? Ndiri baba waAmini. Pandanga ndichibvunza kuti Amini madi kuti handisiri ini ndakamirira mwana. Ndokumbira nguru ndira ndaziva kuti muchitora mhiko muchipikira musirini. Ndokumbira nguru ndira. Dare ringade kuziva kuti chakonesa kuti Amini anga aripo chii? Amini uyu atadza kuuya nemhaka yekutya semwana mudiki zvichienda nemhaka yake zvakadaro. Chiri mwamunomirira iye atya. Asi mhaka yake ari kuibvuma? Saka ndauya. Watye imi baba wacho muripo. Anga ari pasaidi nemu akachengetedzera nemu. Ichokwadi. Asi iye atya kuuya. Amini ati makore mangani mwana? 27. Akaroora? Saka chaita kuti arege kuuya kudare chii apo? Ari kutya chii? Kungotya kupe vanhu. Chakaita kuti makatukana zvangu zvaita sei? Kutukana wakaita inini ndaitobvawo kubasa. Saka amukurungai vangu vane shuga. Saka semunhu anda nenguva ndisingakwanisi kupera sei kwenda ndichivaona. Saka musi ndakasika kubva kubasa.
ndikatasi ndane nguva nobhoita chimbonoona amukurungai wangu. Ndisati ndasvika ndiri kuroti ndopandikanzwa pamba paine noisi, mukwasha wangu achituka. Saka ndakatumira kuti kwanga kwakamira vamwe vanhu vaitoteererawo nyaya uyo achituka inini nemwana wangu. Ndamira kwekwe ndokunzwa nyaya achituka saka ina anozokwanisa kuzvisvika kumba. Ndakabva ndodzokera kupi kuroti, ndobva ndaenda kupi, ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndobva ndaudza adzimai vangu kuti no ndaenda chidonoona mukurungai but ndasangana nenyaya kuwasha kuita sei ndasvika mukwasha wangu achituka, saka anozokwanisa kusvika kumba. Mukwasha uyu akaroora ani? Akaroora mwana wangu, akaroora first born yangu. Akaroora mwana wako? Mwana wako ari kupa? Ari uyarapo. Saka zvadaro akazombouya here mukwasha? Hana. Anodhakwa? Ina handisi vangu kuti anodhakwa but zvekuonana ndongoonana zvenguva yekusa kuti anodhakwa angu asina kumbomona achidhakwa. Naye murume wako anodhakwa here? Saka chaita kuti atukirire chii? Murume wangu pamusoro redare ini chairi murume wangu atituke ndakamona nemusikana waanodana naye so takatumwa kubhuta ndingamutovana ngusangana nemusikana yachikinura moti akapfeka juzi rangu achikinura moto yani? Yemurume wangu naikinura moto musikana waanodanana naye saka akapfeka juzi rangu musikana wedu ndobva ndaenda ndichiti kune musikana ndikati bvisa rangu rawakadira wakapfeka. Musikana wedu ndobva atanga achiramba iye murume wangu anga asipo, musikana wedu ndianga atanga kusvika. Saka pasvikawo murume wangu akabva atanga kundituka ipapo ndachiti kumubvisira juzi. Ndikachinoenda kwazopfeka kuzotora juzi rangu zilast time ane mamwe matuzi angu anga akatogovera akatonga kuti musikana wedu. Ndikati juzi ratindirwadza kuti ndakachingamei manje. Ndobva azibvise juzi remupe juzi rake, ndobva abvise juzi remusikana wedu ndobva ndipa juzi rangu. Ndobva ndaenda kumba, ndichisvika kumba yakabva ateera kumba kuri. Ndobva akatanga kutuka kutukira enda makwenyu iwe watimbokudi. Musikana wedu ndowanotoziva wandotoda panapa. Ana baba vakati atezvangu vatayamuzei. Akaroora here? Haana kuroora? Mune vana vangani? Ndine 1. Mwari kugara miseri? Tatangogara tise 2024. Saka chakabviswa chii chiri maringe nekuroora? Hapana. Saka anowana mari yekutenga motikari asi kuroora asina? Ndangosvikawo nayo. Ndikubvunza baba. Mwana wenyu ari kuchengeta motikari asingade kuroora here? Pamusorera mota akagara ainayo nechekare ndopakazoora, asi kuti pavari kuti haana kuroora chokwadi, asi pane zvimwe zvakatoenda kuna atezvara zvavakagamuchira zvipe maringe nemukwasha wavo, ende vanotonzwa kuti mukwasha wavo vakabisirana zvatakabisirana zvakasunganidza ukama hwedu isusu naivo. Akabvisei sezvo ravati haana kuroora? Ndingatadza kuzvitondera nemusoro, asi ndichiri kuyeuka kuti dai list riripo vamunyai varipo vaigona kuti kwanisa kutitsanangudzirawo zvimwe zvinhu zvakabiswa. Zvakanaka, regai zviroora tezvara ndo vane nyaya dzavo dziroora, kana vaine zvavanoda kubatsirwa vachabatsirwa, regai ntaure nyaya yamagarwa kudaro. Saka tikapa mwana wenyu mutongo panozodii apa nhaimi baba? Imi ndima wazomirira mwana wenyu pano? Ndauya kuzogamuchira mutongo womwana wangu. Kana magamuchiri? Toenda kumba tonoitawo zvataurwa nedare. Nemunodza mwana wenyu ari pe $400 kuna tezvara ne $100 mudzimai wake. Ndinoiwa inoripwa rini?
takutonotsvaka Kana kuita kutsvaka kuti mazuva mangani maviri here mambo mairi akaoma kuwandidzi saka mangani muda kupiwa ndacho nonge ndikaita ndichibhadhara zvishoma nezvishoma chimwe nezvishoma handisana kureika imi matoti muda kubhadhara sei apa ndokwanisa kuwana $50 pamwedzi imimi ndima kubvisa mari yekuripa no senyaya iri mumba mangu handizvo handizvo zvakanaka endai munoudza mwana wenyu zvanza mamo ndikuda $400 yekupa kuna tezvara ne$100 yekupa kumudzimai wako anouya nayo pano musi wa29 August mimoya naye pano moona kuti mambo vanomuuraya here makatarisai muripo kana ndamuuraya mugoma mazvona kuti mwana wangu aurayiwa namambo imimi ndimunouya naye pano musi wa29 August nese dare musi wa29 1 August 2029 izvozvo anouya pano musi wa29 August munouya naye makamubata ruoko imimi makabata zvandarevo ogara kuti zvaravaka obva ava pawega chandiri kuda ipapo ndoda shoko rekukumbira ruregerero kubva kwaari kuendawo mamuziri munokumbira ruregerero ada kuripa negotsi kuti zvadii angauya akumbire ruregerero ndochinje kutanga ozoripa mumashure ndokuratidza kuti ndaita hunhu ndakakanganisa mashoko ekutaura nemuromo pachawo anonyaradza handiti zvino tinoisa hedu mutongo wokuti ngaaripe zvakadai asi chakakosha nokuti ndo pakabva mhosva ndoda shoko remuromo wake apa tichienda kuna tezvara wake saka ndikumuda pano moya naye musi wa29 August muuye naye pano ndakupa imwe nguva yekutsvaga mari yacho nenguva yekuti muuye mese pano tobva tapedza nyaya yedu ipapo zvakanaka endapedza tezvaro ndasangane pana musi wa29 August kana paine zvaanenge aita zvokuzotaura imi baba endai munoudza mwana wenyu zvana mambo ziva kuti tezvara ndiani kwauri ziva kuti mudzimai wako chii kwauri zvokugara hunhu hwekuita kunge hwaanoita kubhawa ndozvaanoita kumba kune mudzimai handizvo handioma zvinoitwa mumba izvozvo garaiwo naye pasi mumutsuri garaiwo naye pasi mumutsuri chandaita kuti aripe kumudzimai wake anotora hembe yemudzimai mumba achinopfekedza girlfriend makazviona kupi izvozvo zvino ndezvekupikwa zvinoitwa izvo nyamwe newewo woti waona hembe yako yakapfekwa negirlfriend wosvika kuti bvisa hembe yangu undipe kana aiona chakapfekwa kunze chisiya chinhu ichocho ende usaite kuti zvinhu zvako zvipote zvichingobuda mumba nokuti waona kuti zvikabuda mumba kwazviri kuzoenda hakuna kunaka saka iwe hembe dzako ngadzigare mumbazvo chinhu chinokukuvadza iwewe chipfeko chako chinokukuvadza kudarika zvese wazvidzwa kubva nhasi chengetedza zvipfeko zvako chinenge chabuda mumba kana ukaona chakapfekwa panze siya chiri kuekoko sechitori kwete kuti chambopfekwa nemusikana wewotora wakupfekawo futi ko ukazoti dhi ukafa patoziva kuti zvabva nei ndakuudzwa unzi akazopfeka jaketi ranga rakapfeka musikana womurume wake ndobva adonha ndobva azodai aiwa tasangane 29 August tipedze nyaya mazvita